Madam Boss has been accused of selling her soul to the devil. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kwataura zvakawanda kukanza akasacrifice ne miscarriage ake blood of the unborn babies. Chii chakadaro ichocho chinenge ngozi. Guys, zvinhu zvacho zvinorwadza. So there was a certain post from a pastor Uchede. Vanyora zvakawanda. Saka regai tiinde through the post. Then we are going to comment later. Chirungu chacho mongo forgiveawo manyorerwo acho leaves a lot to be desired. A Zimbabwean socialite known with the spiritual names which blaspheming the mighty God, Madam Boss, Mother Earth, Snake Family, have sold their soul for fame. Tyra Chikocho, who is a Zimbabwean socialite known as Madam Boss, sold her soul to the devil for fame. The lady went to Ghana for fame. As a result, she sold her soul and the souls of her unborn babies. Madam Boss have been put through social media, or it has put social media ablaze after so long without a second child. After experience so many miscarriages until she gave birth to a second born after 13 years. I'm reading as it is, guys. Chirungu ichachisi changu ndezvazvakanyorwa zvakaita. No one was aware of a secret society, but once involved in an accident, she survived and escaped death with the companions. What shocked the world is that she's out of the car with tattoos, one on hand, another one on shoulder and on back. It was within days that she received a new Range Rover, which no one knows where it comes from. To cover up her evil appearance to the world, she remained in the Seventh-day Adventist Church. I'm so sure these people will be given churches to go so they can initiate others and block spiritual strength of pastors and churches. They get more attraction from everyone. In fact, they are worshipped. Right now in Zimbabwe, Madam Boss is a goddess. God, she is worshipped, loved with everyone, and the art images of her are sold at 10,000 in the streets. Her worshippers pay offerings to her. She is a sun. She can even take other people's stars to make her brighter. She has opened school for kids. Parents should be careful with private schools which their children are going. There is a Tanzanian private school which children were initiated unknowingly. Parents should seek revelation from mighty living God. Don't take your children to every school without revelation from the Creator. Her names, Madam Boss, Mother Earth, Snake Family, are spiritual names, and they mean a lot in the Dark Kingdom. Recently, she have posting about how she climbed the Black Pyramid. She expressed openly that we were so many and I am at the top of the pyramid. I have made it. I managed to do it, showing signs on a live video. She even met our spiritual fathers in the cult practices who claims to be pastors. She should learn the results from Lady Gaga and Michael Jackson. Repent and seek God. Yo, saka izvi ndo zvanyorwa naPastor Uchede. Vataura ivo mugrupu rinotaura nezveharvest, if we harvest the same, please repent. Ndo grupu ravari iroro vataura zvakawanda. But when I read this, ndaona kunge ghost yeumwe munhu. Toda kuti tingobvumirana, guys, imi munosiona zvatinoposta panapa. Mazimu socialite katimbomirai zvishoma. Timbotaura kuti kuZimbabwe hakuna imwe content kunze kwekungodhisana. Kuti ninge waita chakati wabudirira, munhu wese anobvarwa naye. Kokungosapotana sema content creator kuti Madam Boss maita zvakanaka. Maenda kuma BET, madzoka taita, taenda kuGarwe, tadya tafara, toenderera mberi neupenyu hwedu, maita mansion yenyu, muna mofela, mune vana, zvichingoenda zvakadaro. Handizvo here zvinofanira kuitika mulife yemaZimbabweans. But nyaya yekuda kungodzokeserana pasi kuti munhu azviitira chakanaka. An analysis of this writer there. The first part yese anga achikotaura kuti akaenda kuGhana akanotengesa mweya wake. Wakaenda kuGhana ukanotengesa mweya wake. Ataura 3 or 4 times achikotaura kuti nyaya yefame. Apedza ipapo obva aita reference to miscarriages Madam Boss. Zvamunonyatsoziva imi kuti yanga iri fertility problem
problem, and akastruggler how many times, and she would also come on social media kuzokudza kuti guys I'm struggling nenyaya yakadai. Vakazi vakaimba nziyo iya yekuti vanhu vaiti muchibereko chako hamuite mwana, handiti nyaya inomurwadza because mufela vakatozoenda kuna vhanje vakanomitisa ikoko nekuti vachitofunga kuti maybe ngundu hazvari, handiti after Miki pakanga pavharika chibereko, but vanhu vanonyatsozviziva munhu uyu haasi pastor weany church zvachose. This is a clear ghost account because ari kutaura kuti 13 years later Madam Boss ndo pavakazoita mwana, pakazoitika secret society, akazoita sei ane tattoo, akaita accident, anopinda Sabata, zvese izvozvo munhu anozviziva, ane information yekunge ari kuZimbabwe nekuti anoziva kuti pakaitika accident, pakaitika chino, pakaitika miscarriage, pakaitika 13 years pasina mwana, mufela vakaita this, anoziva, and ari kuziva futi macurrent events ari kuitika kuti image yaMadam Boss yazotengeswa ne10,000 worshipped iri kutaurwa apa celebrated here kuti munhu abva kumaBET. This is just my analysis guys. If you do not agree and if you feel like munhu ari kutaura chokwadi, then do leave your comments tigoonesana naika munhu ari kutaura zvakare akati iye this person is a son anotora masters evamwe to make her brighter, ane chikoro chake chaakavhura and pane possibility yekuti acha initiate vana kupinda Satanism. Munhu uyu ari kutaura zvakare kuti dei zvagonekamwa vabereki vasaindisa vana kucreshi iyi. Ataura akati zita rake ndiMother Earth, Snake Family naMadam Boss. Zvese izvi kwanzi inonzi iyo blasphemy, handizivi kuti blasphemy yacho but kuri kunzi ndo zvinoitika kuDark Kingdom, handiti so ndo zviri kutaurwa izvi. Inini hangu ndangoti ndiite analysis yekuti tionesane kuti is this real. Pane pari kunzi akaita live achitaura zveBlack Pyramid. Vanayo please ndokumbira mundisiirewo mumacomments. One thing that you should understand, hatina family yatoikwa, isusu tiri what family, Snake Family or whatever, Cat Family. Isu pano hatiite mafamilies, isu pano tinongoita analysis ezvinhu zviri kuitika mastreets, tongo reporterana tichiudzana kuti nhasi kwaitika chakati, nhasi kwaitika chakati, but tiri kuti isusu kana paine mukana wekuti titsvange evidence yekuprova zvakadai kuti ndo zviri kuitika, zvinenge zvakanaka kuitira kuti vanoendesa vana kucreshi vave careful. Hatidi kurasikirwa nevamwe vana vakawanda. Do leave your comments on what you think.